Masai. Rosia Atia, Tony, Tizuti Sugure, Tototaur, and Tishidaisis. Where's our wazins? Good. The Umba issue. Wagam knows that Wagami ratio. Gift Tashringa. Changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti mudzoke kudaro. Tuonesane nenyaya yekuvigwa kwemurume wangu pamba. Isu tafirwa mvumo. Isu tapiwa mvumo na sabhuku. Achiti zvabva kwamuri. Ndodzokora futi. Nyaya ndeyekuti mudzoke kudare. Tionesane nenyaya yekuvigwa kwemurume wangu pamba. Isu tapiwa mvumo na sabhuku. Sabhuku achiti zvabva kwamuri inini ishe. Takutofamba na ndisabhuku wani? Wari muno? Hawana kuya. Madi kuya nawo. Nokuti zvaikurerukira iko. Zvakaitika ndezvekuti mataura akandiita yanga background wakatozvifunda. Saka ini mwana akandipa advice yekuti ndakasheka murume wangu. Mwana ndiye akaita foni yakafonera kuchitoro yakananga pana sabhuku marwisi ndichiwakumbira kuti achienda. Saka mwana ndiye anga inawo marwisi. Saka Mwana mawaya naye? Mwana wangu. Mandi uyana na sabhuku. Nokuti sabhuku ndiye wamakakumbira. Sabhuku akati itai henyu. Then ishe wakuya ndokuti ayo hamuna kuwataurira ndokuexecuta. Saka imimi hamuna mhosva. Ane mhosva ndiani? Sabhuku. Aifanira kuti anga achitaura pakati penyu naishe nehungu handiti. Kuti alright, ngatichieke chitaurai munyaya yenyu. Murume wangu anofara nzira yakanaka. Saka sabhuku akanditi akataura achiti mafira aita nzvimbo yedu takapiwa takagara nzvimbo nyowani. Saka vanhu vaiita maresettlement hawana kusiya nzvimbo iyi. Saka murume wangu haana kufa zvakanaka. Saka sabhuku akati munhu adzokera mapurisa ake anougwa paanenge achemerwa anongougwa. Saka umbowo hwangu ndiwasabhuku namupurisa waishemerwa anougwa. Ndisomusina Pane ndiwo wakasimuka kukura. Zvekuti dai hamaganudze murume wangu ndadziri kutakura murume wangu. Dai dzaidzati toda kuenda nemwana wedu musha. Saka dai wasina murume. Right, nyaya iyi toipostpona. Sabhuku wacho akaosora izvi auye ishe manzwa here. Sabhuku wacho aroti ndiye akaosora izvi achiti ani sabhuku anoti akataura kuna ishe. Mafambiro azvakaita murume wangu aita suicide mapurisa akati munhu anenge achemerwa asvike mumusha akarogwa anyakuvigwa paanga chaipo. Paeri yapenyu hapana heroes here? Iri pasi zvakanzi murayazviuraya isisho akachemerwa ndopaakauki zvinoitika ndezvizvi.
Sabhuku ega ega ane area yake grave saka munhu akafa zvekuzvisunga anochemerwa kumba, asi pakuigwa guva iroro haripindi muarea ine makuva, inenge iri subdistant about 40 meters ndokwaanonoigwa. But nekuramba vanhu vachifa nekukurumidza kufa kudai, unozoona after a number of years basi makuva aya azojoinana, asi pasi kunyanyofuma panotooneka decent chaipo munhu wekuzvisura chokwadi. Ndinoona vamwe vanototi haatakuri kubva pane ngazifungira, vanomuchira gumba pasi dimbura tavo munomakombe nokutovatsika dzedu. Ndakaona pane pakambo zvakamuiswa rope kwedu munhu haingi zvinokobviswa bedzi ini magoda ari chikumbira kuti nyaya murume wangu ipfume apaine zvaunodiwa kubhadhara. Hapana chati chabhadharwa here? Zvakatorwa Samoni makariona here rekutanga? Samoni parakasvika ndakabatwa nehasha nekuti ndakavhunza kuti Ko judgment yakaitwa makaiona here kuti nyaya yenyu hamuna kuuya kudaro? handina uchandakanosiwa. Munhu akasvika pamba pangu akanditi mune mhosva, vandamuti madii kuuya nasabhuku. Izvo zvekuwirirana ndo pamungadai makasimuka kaipapo manje? Handina kutomboruona bepara, handina kumborubata. Hakuna kuenda here judgment? zviri kunzi Samunaya akaenda nayo ishe nehuma ndo wakaita zvemajudgment ese kuindoseva nefura nedefault yacho zvese yakaenda Some judgment yakaenda nanzi Kobe. nakobo Ndakaendesa. Saka zvoda iye achizvidai. Vanhu vakakobva ndiye akasimuka uno. Inda ari chikumbiro kuti paine mutongo unopiwa nezvakaita. tiri kukubvunzai Mutongo one mwoyo wedu. tiri kukubvunzai kuti iyo Samoni rakaenda here? Samoni mabvuma kuti Ini handina kuribata. asi makazwa kuti rakauya? Munhu akasvika achitaura ndakamuti, asi ndakati makaramba kutambira? ndakati muri kurwadzirwa? ishe nehuma andiromesera vanhu vaida kutakura hama yangu, ondisiya ndichiviga murume ozosungisa imwe. Izvo zvaa zvimwe izvo zvatiri kuda kunzwisisa. Samoni makariona here? Ko zvamakuti ndakariona Handina kuriona, ndakangoona achitaura kuti mune mhosva. hamuna kuona Samoni? Handina kuribata. Default makaiona here? Mwana ndiye akapiwa pepa. Mwana wenyu akapuwa pepa, mukaita sei? Iwe wakapuwa default judgment already? Wakaita sei? Pandakapiwa ndakatangofunda mai chivaudza zvaitika, pandazotauriwa mwana muvhilegi vakati aiwa haringoti iyo default rauya hariri mai wako, hariri vanhu vemumaraini, nekuti vanhu vemumaraini ndo problem amunoita munondokonsulta wokutaurirai zvakawanda zvisiri izvo. Wakutaurirai zvakawanda imimi mazuva ari kudii? Ari kuenda murupona. Pamakaona default judgment mafonerwa makaita sei? Mwana akangonditi pauya wanhu. Aiwa default yakarona parakauya ndakavafunda zvauya panapa, pandakapigwa bekuenda kwavafunda ndauya pataya pana kusurani execution yatoitwa mumashure mazuva apanapa wakomana wangu watobva kuandini? ndopepara ndikatambire ndirakauya navakomana depara ndikatambira ndiravakomana vanhu vakauya kumba itura ndorega ndikatambira. Saka urova kuti hauna bepa rawakamuika rekuti uyai kudaro?
hauna kadi bepa rakati nyaya yato Andina mbopiwa debero. ko saka nyaya uyai wabe detre wauye kobra auye ishe wacho auye Ufunga mama wazo kakutaura. Inini ndakaenda nesamu ndokutanga. wakaona Ndakaona iwo wakagara pabhenji. zvitaura zvakaita Pekuti achibate panomwe bro anomukomana bataswa. Vachiratidza kuti vakandiswa. Ndishuwa zvakataura kuti ndakabatikana. Ndivanga vakabatikana. Ndikutaura vaita nini. Savakataura vakati inandikwanisi kugamuchira samu. Ngemashoko avakataura. ngei Saka dzokerai nesamoni renyu. Ndezvishuwawo mukatara masamoni acho pane ravo. Ndozvandavangonyora kuti vati handikwanisi kugamuchira samoni. Ende ndozvavakataura. uyu ari kutaura akauya aripo akauya kwamuri akakutambidzai uyu mukati hamudi henyu kugashira saka vaida kuti aite sei ndakamuti mati mapepa abva kwamambo makoni sei mambo makoni anomwiwa namambo onaishe negumba akasimuka umboo kuradzikwa kwemurume aiwa maakuzozvitonga imi madaidzwa nani namambo akudaidzai haana kuya achiti ishe nehumba adii asi makapachi judgment yenyu akanga ataguzvayo akunzirai ika makadi kutora bepa kuti muerenge imi maramba kutambira bepa i7 yatoitwa masamoni aya even musipo rinogarwa pasi pedho imi mukasvika mukarisvika mukandoriwesesa moto kana kundoripisikisa kutoilet it's not legal requirement yekuti unotaura kuti hauna kuona whether you are there you are not there samoni munhu akasvika akarikanda pasi pedho zvatopera iwe uchipinda wakakuona kuti pane bepa iri wotoerenga woona zvari kutaura woresponda kune chigwaradzo wototi munhu asvika ane bepa iwe woita bhosi kuti inini handitambiri chibepa iroro isaita mboshira chini even uri kuchema iyo Joyce Mujuru murume wake afa akasiyiwa napurezidendi achitonga purezidendi achienda kunze kwenyika pani murume wake ari asati aigwa akapiswa akasara achidi achitonga nyika zvichirwa kuti upenyu hururamba uchidi hauna kuguma nekufa kwemurume wenyu naidza kana kuti upenyu hwenyu hwaguma nekuti murume wenyu afa iyi national legal requirement yauya mungare makatobvunzisisa ndoita sei handibatsirika dai makauya muchichema kwakona mambo sekuchema kwamuri kuita uku pamwe mambo ai kutokunzwai yekuti makauya muchidi muchihwarara muchichema bhavimi makataura kuti chipepa chako handina nebasa nacho izvo ndiri kuchema nanomurikuona Amwe saka mapepa aiuya imi muchitaura kuti haana nebasa rese kusvika wakomana wakazouya kuita execution mapepa rakasvika iro akasvika tikabvunza akaunza rechipira kutaura kuti rakauya yekuti wakomana haaendi pasina kuenda default judgment yekuti hauna kuuya asi nyaya yako yati mukabuda pachena pamwe mwana wamwana tokuta kuti rakauya hakuna execution inoitwa munhu asina mapepa mairi asina kufamba asi kwangwana ivi muri kuti rakauya mukariramba waniro rakauya mukariramba saka maigozoda rimwe ripiri imi muchiramba mapepa inini ndakamuti uyai nasabhuku azve waakumutaura zvekuita iye akuunzira akakanganisa nokumbira rweke eka wakakakanganisa procedure iyoyo ndo yabva yakuzokusvitsa kuti mubhidzitorwa
kuti akuunzira haana kuti andopa sabhuku. Ungara wakachiuya zvichemo izvozvo. Ini ndakaita basa iri. Sabhuku wangu akanditendera kuti ndiite basa iri. Handina chinyaya. Nyaya yako ingada yakadii. Pamwe yakatongwa ipapo sabhuku wacho takamudaidza kuti kweyo sabhuku unotendera munhu kuti aite izvi sei. Nekuti pakadaro vanhu vanotondifonera masabhuku kana madzishe asikazivi mutemo. Mambo taiwana chakati toita sei. Ini handizivi chese. Ndokwaza kutoti wamhedare kunokwaita zvakati ndopindurawo sei. Hari topa chiungwe chedu kuti chinoitwa zvakati. Tochikuadvaisai kuti kuno haisi bhoera inongoti munhu afa inoigira kana mumba. Bhoera vanozviita izvo. Isu kuno kumaungwe zvinoita so nekuti nyika yese ine mutemo wayo. Inobva bhoera munobva bosha. Bosha nebhoera I think vane mutemo wese waherawo, vane mutemo imwe chete. Handiti ndati imimi munobva kupi? Murume afa asara nemutemo ndimi. Saka basa iri rakatoitwa ende hapachisina madzorere atinotoitika nekuti rakatoenda takatoclose isusu chapter close. Hamuna kuteedza paiuya mapepa muchifamba nemapepa nechii. Ipapo pamakagadai makauya ifanira kutorwa imombe 1 yamaibhadhara chiri mombe 1 kuiga mupamba. Mese munomwa pane mombe pane dzakatorwa. Pane mombe takatenga mashure sina kukliwa hazvina nebasa rese kukliwa. Chichiri chenyu kukliya. Mambo hawamiri clearance. Even patinotora hatiri nemapurisa kuti akliye. Tinotongotora zviripo. Hatimiri clearance. Makatenga kana makatotenga ndedzenyu. Iyo yayenyu manje nemhuri. Kana watadza kuwe mhuri kukubhadharirai murume wenyu yaikudari tokubatsirai kuti mhuri yacho wamuri unoda kuti abhadhare mombe dzenyu anokubhadharai futi. Very simple. Mang'arirai wacho wemhuri yacho asina kudii anofanira kuti atorerwe mombe idzo dzakudzorerei mombe dzenyu. Handiti mapepa achiuya werengai, musarege zvekutobvunza vanhu. Icho chapamba pako wakundoita consultation kune vamwe vanhu. Ndodi yapo vanokurasisa, anotorwa pfuma ndiwe. Ivo vanenge vari kumba kwavo vachiseka vari kuseka. So ibasa rakadaro maformalities ese akadii akaitwa nedasa. Hapana chakashota kusvika pakundoita basa. Nguva yese makanga muinaye. Murume wenyu akafa gore ripi? Akafa murume wenyu akafa aripi? Handiti muna machi gore rapera. Kusvika izvozvizvi process yese pakapera gore ndipuhwa chiuya pepa rakauya mazuva immediately after murume wenyu afa hamuna kurespond. Vakauya judgment hamuna kurespond. Asi kana paine arikutubhura kuti akadikwa judgment ndipa kuti nyendo president akadikwa judgment. Ini murume ari pasaidi pangu paakauya akamubvunza kuti unogara kutotore village 8 handiti zvinei ndozvavo izvozvo zvemurikweka muri kubvunza zviro zvisiri zvenyu. Emimi munhu akatutumwa anotobva kunomupurisa. Handiti achienda kundopa kwaanondopa haisi village yake ndezvamambo. Zviri kubva kwazviri kudii kwazviri kubva. Mwarai makauya imimi pana mama.
Polisi anobva kwasharara kanogona kusvika kwenyu kune humba kuti muda kubvunza kuti hausori kunhu. Mambo ndinogona kusvika ndoti gogoipana sabhuku mambo wangu uri papi ndiri papoka iye ndiye akatoya chiti gogogoipapo ndiri ndiende kuda sabhuku kuti sabhuku gogogoendauya munyika mangu hamusi kuona muri kundidhimina ndozvatuti process yakachepera muchachemachi iyo process yakatopera ngadai makauya kuchema process isati yapera watosvika pakunyora exam wapedza kunyora exam waura unoti aiwa dai ticha mandifundisa iro exam ratodii ratomakwa ratoita zvinoita here ndo zvamuri kuita imini kuti maprocesses ese aya akauya iwe rude kudzinga chi mupurisa akuunzira ichisamu kana kuti tidzokera nechinhu chako usina kuerenga tingati makangwara here atoratidza kuti munhu akangwara sire achibva atodzoka nachoka achibva atonyora kuti ndamupa munhu yaramba kutambira ati handitambiri moda kumupa nzira yanyu yamunoda inini ndo zvamungadai makakutaura kudare dai muri panzvambo kuno makatambira makauya sezvamamaita ini ndada kuti ndingaende paprocess sabhuku ngawe imimi zvomwe uchiita kuti muwane mombe dzenyu chitotaura chinyoresai masamoni kuti sabhuku uya wakandirasisa ndakatorwa mombe dzangu toda mombe dzangu kugara muri kupona mochirikavha mombe dzenyu kuna sabhuku akakurasisai ende hatiregeri kundomutorera kuti tikupei mombe idzodzo nekuti sabhuku ndiye akadii akakurasisai zuva zvainzirenzi musi wacho wakasungirira murume wavo iye sabhuku iye ndonyakutorara nawo pamusha ndonyakutoauthoriza ndonyakutotaura futi saishe wedu isusu kwamakona saka nofa ndiye asina kunyatsokukuekera chimusungisa tokutotora mombe kumba kwake aisweya munodzwara mombe dzei itaiwa kumanyorai samoni auye sabhuku panext city wanoona ndiveshirikazi ndikwanisi kuramba ndichipinda mata zvafuya zvakadaro ndikazosarei ndinozowana vanosara it's okay adazvita inyaya yakatorwa kuti sipo ndeino ari kumirira vanhu vakwandirikwaisirikasana saka zvaakwamuri ndinotozodadza kuchengeta kutsvaga mari kumatare zvakunozowana no it's okay alright next kodare rino rinoti inini ndiri ndinosungwa muredzo yemukadzi ane mvumo yekusungwa ndinehekauti pane munhu kuti mombe nekuti mombe dzacho hadzina bhuku ndauziva kuti zvifanira mombe dzakatotorwa zvakatopera mombe dzacho dzasara munoda bhuku alright wabatsirei waendese mubhuku ingani mombe dzacho dzinoda kupinda mubhuku moda kuti dzipinde muzita renini hadzina zita radzidza munoda kupinza muzita menyu wopinza muzita mavo ngadimi masaraka zviro zvababa asara ndiri munoenda hazvendi kufanana imazofowana vanozenine right wabatsirei kuwanyorerayo yekuti waise mombe dzacho dzipinde mubhuku kuna mudhibhisi nyorai tsamba vanokunyorerai mubatsiro